say, no, let me die. When I'm dying, when I'm dead, I'm dead. There is no one who can ask me so many questions. But my sister, the problem then, you guys, I will be keeping quiet, no questions. But who are going to run? But I'm going to check the video. For what reason? Thank you. Kisapatile. Today. Thank you very much. Thank you. Bye bye guys. Hello. Okay. Bye. Hi. You got the visage. That's it. I own the camera. Unoda camera pura. Ayo wende ndibasire kutenda fura. Okay. Ndibasire kutenda mwana wewe. Pura process wewe mfollow ku TikTok. Akasisimeli muri kupi ndoda kuperekedza yande itese kunoregedza hembe. Ndandoti ndikunoregedza hembe pura. Zvika yande itose. Pura akabva mirira ndikapira chimpikayo watapedza tarongedza guys. Machena mbamu yame. Tarongedza mbedza. Tarongedza zvinhu zvadhedhi. At least tamadza wakana dzawanikwa at least. Ndafara vede kutongena nonga pinda menu ndabila nonge Ndafara veduwee. Ndafara. Nokuti ndati ne stress kuti saka vanoita sei. Hello, hi. Saka zvinofamba sei ndani stress cheche kuti nei Shubai, what's up? Apa chero kufina Audrey, how are you? Kupala guys. Kupala ndasina tomboinda ndichitla kuti kupala ndosvika kuti bhadhara mari yetu nda kuchinda kupala ndakasununguka. Kuzoti hama dzavo dzakuwanikwa. Ndave nenhamba nokuramba chikufonera ivo sekuriwo vaya. Svika vataura nevamwe vavo chete. Tabuda nefoni kuramba uchaja. Tianochaja uko kuti tione mamwe manhamba ari mukati. Tauya nayo tiwane nhamba, titore line tiwane dzimwe nhamba. Handa ndani stress vakomana, muzivi imi. Handa ndani stress. Handa ndani stress yekuti kutombonyepa yayi. It's stress. Ndani stress shame. Ayo atandapinda busy guys. But anyway. Ende mana yaita hake veduwee mukunda ningiki wa Charisi anozani shamiwo kwa Charisi ende waita hako. Waita hako dia. Handa ndani stress. Handa ndani stress. Kutsaka panofambiswa sei, panoitwa sei. Ndipo toya tosimudziko mhepo. Tosimudziko wewe yani achida tatora moyo kuda chikafu tatora moyo guys. Nokuda chicho chikafu chechi again toutiza. Bana hapo pasengwa. Chikafu guys, chikafu chacho ndatozopa mai vaya vemwana, mai vaya vekufona vaya. Ndiwo tazopa zvinoora zvose, tavapa zvose zvinoora. Hi guys. Tazopa mai vemwana vaya. Tazopa mai vaya ngoti vakazopa akaona kuti vashaika. Ndiwo tazopa. Kana uri sauya kupenga memwana kuita kupenga apa kumeso ngatakuchereza. Kupenga chikafu. Mutipi mari. Tipi mari. Tisakabatsinda kutakura. Ndakabatsira musenda kaza signature yangu. Nesi signature ndamari. Tipi signature yangu. Mimi ndiuzewo signature ndoiwanesa. Tipi signature yangu. Tipi signature kuti tisitaka kuti nyore papo tantiripo pakanyoro because we are just trying to help. Chesa story amadze munhu but tungobata. Guys, tamudzo kuti it's not easy kuti tungoya chingobata hembe dzemovie. Hembe dzemovie dzinore masi easy. But we risk it kaende koko kunobatsira. Asi kuti toda kutora zvinhu zvose hapana kwatinoenda nawo. Zvinhu zvipi? Ibaba. Toenda nazvo kupi zvinhu zvake. Zvinhu zvipi asikana? Iwe chinotenga iwo prophet. Getimbotsvaga chekumwira. Kana kumwana si pana mwita. Nokuti kana ndandapinda papindu. Akuti iwe masavane wayi. Tese tumwa masavane. Tinga bandu savane wayi. Tese. Guys. Hapanga patoipa guys, panga patoipa. Ndinatsa kumasuri chifamba. Panga paipa guys. Thank you process aita basa veduwee na GC Rosa ashika mudayari uya ashika mwechiripo. Chikafu chakachonesa kumba kwaiti bhadharei nokuti nemukadzi yayo nokuti musiyenda ndakabata ndakapfeka magloves ndikabatsira munhu yakuta kutakura body saka pay me. Tikada kuti ndidzosere signature yangu yandakaisa pabepa rekuhospital. Ndikati naye asikana signature tinoiwane mutokubhadharai musiya makanditoka kuti munobhadharwa kubatsira ingawani munhu wekumochera akati sure I can do this, it's my job ndozvita ndega izvo kati I know I want to help you. Kodi wakashara tinoda kubatsirwa kubhadharwa mari takaziva zvino mari unoida kunani kwai motondipa signature tapinga wedu motondipa signature yangu
motondipa signature yangu. Signature tichagoriwa nepi? Tikati bepa rachati ndiwo akapuwa signature ndione bepa ndionayo kuti signature togoriwa nepi? Hanimona. Imi. Moza ndave relieved zvokuti ende maita you guys ndisina kubaya live button number zana sikadziwani. Weekend yose tichaga muna chinza asikamwi. Apa munona kuti ndasogonyetsa kugwadziwa pakuti ndiva moyo naimi. Seko ndisina kuvabvunza mutupo naimi. Wainosi taura tombo celebrate kuti tavawana. Tacelebrate vawana. Nhama dzavo iwe. Aiwa kana. Unozati unopereka kushoti ndoita sei? Vanhu vekumuchera vanga chinifonera makuseni ndichiignowa makoza. Apana ndatova bloka makoza. Vanga vachifona ndikabloka makoza. Anga achifona waenda ndikati varuda ndichikwa uya kunoku uzofila mafomu. Ndisina kuwa nhama dzavo. Kukana ndikafila mafomu vakati next week yautore body ndinoisepi. Ndobva bloka nhamba dzavo. Ndakuti unova unbloka izvozvi. Ndakuti unova unbloka mufunge ndatova bloka mufunge. Ndikati vanoti yaimutore body ndoisepi. Zvakaoma. Ndatobloka mai mwana. Unova unbloka izvozvi nokuti ndisi hama dzavo dzawaniko. Tiwa kuti hama dzavo dziri kuti kudii. Imi kwachada signature yangu. Indifungoti signature tinoiwanepi naimi. Ndikati kubaba zvaigara pano vasina munhu anobatsira maidi kuvabatsira kana makamuchikeya kudai. Kanzo wigi shuwa here shamwari ndangokandawo musoro imi. Ndimoyo mufunge MC Sebelebe shuwa mwari vakanisa ndiconnecta pavanhu ndosaka vakamhanyira kuti nyoresai mimi nyoresai kuti ndimi vaitowa kuti ndiri hama yavo shuwa yekwamoyo. Kwada mari kwandirizve kwakuchidiwa mari kana kuti ndipei grocery rimubairo ndipei chikafu chamakatenga ndoenda vabloka friend ndikati kozive mutori tinondochiisaipi ndoenda vabloka ini. Vanhu vekuchera ndivanga vakati kwa muye nemande muchiwe nemari andisika muye nemari 450 yekuti muzosaina bepa chichichi ndikati ndouya handimaona. Saka pandana kuseni vachifona kuti munouya nguvai ini vatotanga vanhu vaikufona kokana vakati uyai kunoku muchitora bhodhi yenyu vanhu vanoigwa paweekends ka ndoti kudii ini block. Kai ndipei mari kana ndipei chikafu chiri mubombo. Mari kana chikafu ndikati mari chikafu handichokupi ndakutopa uyu. Ndakutopa mukadzi Zimbabwe ndakanyarara ndiwanda kutopa. Ndobva ndatosumudza ndikapa mukadzi ya chimwe. Ndasara nema orange nema apples nechi ndikati chapa koma nemuroad. Ndobva tichapa. Mabanana ndazopa iye ndapa mukadzi wemwana wevana uya nejuice ndapa mukadzi wemwana uya. Azimwe mvura ndimwirire ndimwe izva uya izvi. Oh, I'm back. Yapa pakaipa gaisa pasina kumira zvakanaka. Ndafara veduwee. Saka kwaina sekuru vaya kwai ndakapa hama dzake kuti dzikuforeya zina kubata. Saka hama dzakaziva kuti ndai kudzikaiginowa. Dzikapiwa namba yangu dzikaiginowa manje ndavabata saka vakandipa namba idzi chete ndotovafonera. Vanga vakapiwa namba mama wasekuru achiti kwai ndakapa namba kuti vauye. Mama wasekuru achiti kwai ndakapa namba kuti vauye mama wa. Vatoro dalifafona. Kwanza kuti vakubata ina pala ndakambondibata vanhu saka ndibata vaita haisi hama yedu atimuzivi. Evura. Haisi hama yedu atimuzivi. Ndo zvavaita. Iko zvinova kuti kwai. Mama wani shama. Mama wani. Pakaipa. Usafari zvinonaka naiwe. Haisi dake. Dake. Zvainonaka. Inomburudza. Zvainonaka. Savana inonaka guys. Chukuno tenchimwa savana kwa Anton. Ricky Fire. Tukwenda kwa Ricky Fire msesateta nchika. Friday. Oh, it's Friday. Are we going? We are within. Tomboenda tomboneta inonzichi. Techibono kunonzi kuita sei? Ichi atingati after tears because munhu achatariko. Aiwa aka. Techinochema netariro. Sarambe takasungikana. At least kana hama dzawanikwa. Nangofarira kuti papa ndiomera veduwee. Shumbares, how are you doing? Oh, thanks Maggie, I love you too. Anzina Maggie kuda. Never Shumbares.
wairege yekunzi Ndafara inonaka iwe chimurege wairege yekunzi Ndafara inonaka ene une utsinye nondika njimwe amarula shoro wanganzi Ndafara inonaka wakaita sei iwe waimuchiregedza sisongwa chimwa zvinhu zvisinganake ne inodzinakira sungaita amarula inonaka amarula inonaka but ininika after taste kamusingani inonaka inodzinakira ini inonaka chitaura nevanhu ndo wadataura nevanhu haisi kufamba manhamba yangu mira pa334 ndokungamhene ndokwave ku1000 yaiko handiti ndipowo mhete ukuda mhete iyi here kana ikozi dzakasiyana siyana ndikupe ipi chaicho hanzi ndenge fifi wekapa fifi wisi fifi kana fafi ndiyani kamwe kamunine kangama moyo wekukapa uku Slender, we're on TikTok. Slender. Okay, she's my friend. TikTok friend. Joy, how are you doing? Brother, inakuwanikwa kuNamibia. Brother, kuNamibia inakuwanikwa. Ane brother kuNamibia. Ndo zvaitaura mimi tatu zvinotobata hama tisowa information zvisere. My favorite bro, Savannah. I want to see that in Savannah. I to fight Sham. Chimama, chama iwe shezi. Ndinapro sex. Ndinapro. He, vanena vasisi. Iyo auzi kuti puro chero nchinda kuningikiri. Chero nchinda kumadhanza ninga yatinge chiagreza muno marasebe kuninda na puro ini. Kuninda na puro ini. Just because puro atauri nyaya dzevanhu ana makuwa. Atauri nyaya dzevanhu ndishaura nyaya dzedu sina nebasa rose. Aite makuwa manje. Anoshandika naye. Yeah. Anotapika naye. Nyaya dzina basa. Ana kana makuwa. Atauri nyaya dzevanhu. Sema majira sina majira. Esi puro Regis, how are you doing? Aiwa nyaya dwana titi. Antara nyaya akachitodza nyaya dzake dzemaboyfriend dzake. Ndade tichitaura chiseka zvediso. Atauri nyaya dzevanhu. Ndoka ndikuza guys kuti kamda kuona tinoita mafriends tamba ine magay. Yeah. Tamba ine magay muone. Amuyo uite problem. Uite problem nevanhu puro. You are wow. Thank you Vimbai. Thank you guys. Mukundigonera. At least makundinzwisisa ne? Iwe uzombopekawo ku TikTok. Rega vamba kufamba. Unombopengawo ku TikTok iwe. Like uniwo wewe pa TikTok wakatozoya nenyaya yekuona kuti ndikambotanga ndiri sweet vanhu we. Serious? Ndakatanga ndiri sweet ndisingatukani nani banda tati ndikatonyarara pana pano nozodijairira. But manje utukana kwacho hazviperi maona. Vane vachiprovoka kuti rambotaura. Saka the best way ka. Zviri nani unyarara. Apa tikuenda kusai good man. Handikuda ndosanunga uko. Mutupa uko. Puro. Hi Jane, what's up? Captain, I want this to Captain Maurera man. Jaro wale team Captain. Maure ndo mubi. Captain, hands kwanetsa nesiki. Tena kadaro. Yengo tsenda pa TikTok mosi. Serious? Aiwa kumberi kana ichi. Ayoka. Tena pindi pina ne pedu pai. Hii ndairasa 0 ilo kamera hapo. Ndairasa parakati. Ayo sinzi kupinda. Aiwa Captain no. Ndogara kuno vanhu kwawena na SIS MELLY. Peaceful town. Oh, hanzi ndakanaka na Priscilla. Oh, thank you so much babe. Inga unogara chudzwa nevanhu chifamba newe wanepo. Vanozogara chudzwa nevarume wako vanokunyika murodhi muntu wakanaka. Chiche changa chimpurisa changa chamira paside cheche. Chakatoona iwe. Angachona ine Angachona iwe uchachingoramba chakangoti chokoti are you okay? Are you okay? Chakatoona iwe pure iwe. Tokunyasa kuona kuti paita chimokwa. But I see type mina ningado angakatorowa zvake ne anzi guka. Arone guka. Toji chija ndakamuda akazokutadza umira da.
Urokara vari kumwa doro. Unoona doro romwe ne Isusu tinongomwa doro ngwana atimbozodha kusvika pakudhaka kusvika mudhakureka. Are you okay? I think that you want to. Hanzi apana. Are you okay? Mbuya nana. Hanzi apana chandinochiva pana purapa. Aiwa ngoda ndichiva kuti vanhu atifanane kana uyu mukadzi uya hanzi mbuya mai watoti. Aiwa unogoda uchivire munhu naye. Mbuya nana. Handina chandambochiva pana. Naye mbuya nana chiko asikana. Chiko veduwee vanhu vakangofanana nesu ngatisadaro yedu. Ngatisadaro iyi. Vanzwisisewo unoti vanhu bhozva. Aiwa ukatona munhu anototi hana undifila anenge atondifila chitongoti mungotadzenyu ngodudza chokwadi taiwa takufila naye kuravana vakufila naye friend no matter vandifila munhu aungangoite beef nemunhu ausingadyisa dzamba kwawo ndotoipa kona uchitira munhu beef uchoziva kuti pane zvaanazvo zvauri kudawo zvausina so sexy hanzi nanometa daita shamwari yangu tora mafollowers TikTok unonitera kuTikTok because Facebook yangu hainchakwanise kuaccepta vanhu so unoya kuTikTok prosexy king kama ndokwamunondiwanengo komasana. Thank you guys. Anzi yesimele na tawa. Tava Ruisa. Meli. Anzi yesimele. Yesi tava. Ulise yako. Ku TikTok unonzi prosexy king kama. Prosex king kama. That's me. Anzi simele kufureni kupi. Anzi chipona kupi. Anzi. Iwo ndio unowaziva nemutauni ngani andiwazivi mazimbe emutauni andiwazive ndongozvanisasangana navo tisime ndikuti andiwazive ndiwo unotowaziva handichaoni yaenda handisomizi wekuziva aiwa inini ndakabata chicrown chasomizi kuZimbabwe. Aiwa inini ndiri lasizwe. Kwai ndakabata lasizwe weZimbabwe. Ndo zita rangu rangapiwa naSIS MELLY. Hanzi lasizwe kuZimbabwe. Yeah, that's me. Pronoteka dress rewe. Matire kuda. Andawoneka ire madress netumasketi. Aiwa inini ndipfeke sina basa. I only wear unisex. Hembe dzandopfeka dzopfekwa nemukomana nemusikana mai okay mataxes what me. Kopa mapinta apa unopfeka api echisikana kuti echirwa. Ndipfeka magistri. Gistri? Serious? Puro. Upfeka gistri newe. Ndakapfeka jita mbiri kutodikana nawo. Saka zvodi zvokwana here mugistri pamberi paya? Handi zvomboniko chinazvo herewe. Pura. Zvakatogara. Zvakagara mugistri. Zvakatogara. Tori sausage so. Hazvine mbere. Handi pura. Aiwa hakana. Kagistri kakanakira kuti kana ukafunga kuenda toilet. Simple unongodayo pasaidi. Zvino zvokuzopfeka pendi yekuti ndakabvisa musoro haikona no. Sipuroga. Kune magistri acho ndechikadzi. Edwe atotopfeka kuti chirume. Kune yechirume magistri. Anenge chitambo zvakawanda. Yes. Anotengesa mashopi pombo. Unomaona ku adult shop. Kokutengesa zvinhu zvenyu. Sexy zvimadingdongdongda. Okay. Zvimadongdongda. Asi zvodhura ndofunga zvodhura zvodhura. Yeah. Zvakangofanana mapenti evarume agara anongodhura unochitenga lebo ka. Okay. Unenge uchitenga lebo. Saka inenge iri lebo ipi? Aiwa akasiyana-siyana uchida Nike kana uchida chii anenge angori mazita yangu. Achita mari asi 1 200 ngatimbomwedisi pano 250 Kana sisava. Yo. Ngatimboita nyaya napuro panapa. Ngatimboita nyaya napuro. Say Malvin muri say how are you so Malvin? Ngatimbowa nyaya napuro zvedu.
pura nakidza anakidza amumzivi ni pura ndakapfeka G-string guys G-tambo asi shiwa musiya yati tiri kujis kuti ndindi waibudisa bhuruka ndakazviona kuti G-string iya because ndaitoona umu mako ndaitoona wakabudisa umu muchibuda umu kuti unenge one G-string iwe but ndangova nemabhuruka echirume kuda waripeta urosa indireko kundidai asi unenge ukada wakapfeka chotoita careful because ukatamba uchididi chowepoya aiwa kana edu isusu akatogadzira kadaro anoto panogara the thing diding panenge pakatodai also on so inenge torisecho inozotangira cha G-string yatoforira panenge pane chinhu chako okay yeah saka iyo G-string inongo chiripfekera kuti chiyapa kuti ufile comfortable kana ti boyfriend yako ikauya unongoti ndifamba mumba ndimboenda ma ups and downs kana ndine painting nayo utomboita ma up and down painting hey saka ayo apure boye so ukaita up and down wakapfeka paint yako muchinda anobvadi vangava gwetitarize vanhu vanoda kutogwarika zviro vanhu hapana murume wese akatobaya munhu weschool drive akabata school drive bona apa ukati ari uchenu ko ichi chakaroma tanga kabayiwa nechi madrugs murume wese akangona munhu wake akashama kosi anti murume kana une murume uri gay saka imi zvombomire chinoitika ndechekuti murume wako paanotongokuona murume anoda vamwe varume kana akatongokuona anotonzwa kuda kosi anotoda zvekuita vakomana is not straight but kana munhu ari sikanzi ndaitikuda akapika hi just some advice for your knuckles tone manakuza vanokusviba manako wangu akanaka I think it's phone manako wangu hasi matema sorry I think it's phone hanzi zvino zvevanhu hanzi uri mamoyo here puro uri mamoyo uri moyo here puro ndimashumba uyu shumburesi ndishumburesi uyu hanzi chone uda kuona joki rangu erasikana muda kuona nduwe uda kuona tambo yegistring havasi kuzvihwisisawo kuti kune gistring rechirume rinenge ripo saka iwe puro boyfriend yako kana muchiita vaiva muri murume nemukadzi muchiitana handiti wewe unenge uri mukadzi anenge ari murume saka dzose hadzimiri dzose here hai kutoda kuhwisisa puro toda kutohwisisa vada kutohwisisa vanhu hamusida kuhwisisa ini pane da kunzwisisa here apo kana ti munoziva zvinoitika pasex mageng hatizivi muda kusere bvunzai mubvunzo apa hamusida kuhwisisa zvinoitika here pasex yemageng sanele chademana which sanele uchaiona here komende yatoinda ukangotoiona ipapa uioni anoda kuona kugula unoonera koko okay saka chivatenda kwati zvinoti dzikamira dzese saka panofamba sei hapana the more murume anongokunakira naye mumba menyu memo anti murume kana achikulamba stemune muchinakira and then munokama that's how it is inini murume kana achitongondiramba tinotosvikawo pakutoita pakutokama cause our G-spot yevarume vese iri mashure iwe dzokorodza wati chii wati kudii puro lati G-spot yevarume vese iri mashure varume vese pasi rose kushure pai kumashure kwake cheko kudhodhi chaiko saka uri kuti vakadzi vapota vachibata kudhodhi noti kune G-spot yevarume hamusati mambochinzwa kusvika pamakura udai ndizvizivi ndokune G-spot google izvezvo kuti G-spot yevarume ndosaka vamwe vakadzi vachizonzi idlai kudhodho anditi angaida kuti muna ndokune G-spot and hanzi some other lady she told me kuti nemurume wacho kana vachiita hanzi anonge akabata magara emurume wacho so akabata magara emurume kana achiita and then kana vakuda akuona kuti ada kukama hanzi anomisa anobva apfekera mbishana chikuno chake now it makes sense kana uchitaura izvo anobva ascreama chisingatomboite iye murume wacho alright so it makes sense zvokutaura kuti
nokuti vakadzi vanenge vachiti murume wangu ano kana pasina kudyiwa kumasure bonde hari munakidzi ndokune G-sport. Mazviwa ka mazviwa vanhu vakadzi kwai mopota muchibata-bata kusure kudhodho uko kwai ndokune G-sport yevarume kana kutoita zvokudya zvakasaka zviri healthy zvanenge vachiita zvokudya. mudaitsa vakadzi vanorara vachipidigura varume waonasi ndokuti zviite madauti varume vapidigurwe nhasi misisimen musanaro iwo ingachatodzidza but idya imega unongozvitira kunenge kwageswa ingwani zvitori nani pane kudyiswa dhodhi kudhubhai vanhu vari kudya madhodhi uye zvakaoma nai kudhubhai vanhu unobva wakarogwa nebora ngoma puro rekuti unobva watirega ndiite ndauziwa papuro unobva watirega ndiite ndazviwa papuro monokumamira muromo varume here anakirwa kanogona kuti achibva to ngatimbokubvisa iwewe unozouya kuafter stream unoyacho advertise page rako mucomment section usina bandusi mirembo we are still here panonga tiri kuti madoro ndakazvigarira panasi kumbuzibona ngoma chitichirega ndiite ndawa kwapuro mai mwana ubva aita kundichigwa kutsvina muromo mai mwana unomwasa unotsva aiwa haazombokuitiri zvinakira asi kunakira notonakira serious kunakira notonakira zvakudaro saka zvakaoma saka munotoita musina makondomi no zvinoenderana nekuti inini handiti inini munosati engaged zviyekeyeke and then ikasi kana uchitoona vamwe murodhi mafana kusashadza I need a good man. Makongo ari kunwa ndanitsida kuti makongo ari kunwa kondo iningirikini magloves akanze kapfeka enda mubhana nokuti hauyi kuzoita basa rekuningira usina kuuya ndiani ari kuda murume uyu anzi I need a good man uda murume wekuita senai uda ulambaswa uda ulambaswa vane yanga saka munoita romance here iwe zvokutokisana nekuti yeah we do romance we do everything like the way you guys do kutombotiona sengosvika munhu ungosvika chimbomutepa asi dai kwairusa dai vanhu vasingafamba idonza mamaningire munombosati one thing chamunofanirakwai vanhu vanopfeka mapamba wa nema kunjona ndapfeka pamba tokuzoziva here mukatumoti mune pamba yakadzamuna rinogara pakati pegaro pamba rinoungana pakati pemagaro yango mwana akaripfeka rinoungana udeoso unonyatsoona kuti apa pane pamba komo munoisana nematambunizvo aiwa akani no dai kwangi kwailusa ka dai munhu sachifamba nemaningirikini dai munhu sachifamba dai magesa achifamba chidonedza madhodhi zvenyasika matambuni zvaunenge akabayira matambuni kana tishandise zvisina basa isi kumashure kweyo kunongodaiwo so kona kunodai kodai zim crimes wana nyaya yakadasi shuaka kune kwakadaiwo so handiti munongokuisa zvakunoita kodai kunozojambiswa sei kosi guys amusati mambopinda amusati mambopinda mutoilet munhu yaripesa amusati mambopinda mutoilet mukaona munhu esidhodhi rokuti unotsvaiti rabuda nepairi saka kunoruziswa neidai kwairusatsvina but rinongobuda kozi kuri lastic kunovhurika kovharika unless kana utori anonzi mapiles ndiwo kutoti ungarwadziwa pati mwai
Has network iri clear one. I'm switch on it, guys. Robodo. What's up? We are trying. No, in an angle, I didn't date Muskana now, and in a morning, Muskana like, I just feel like they are just friends to me. So, I don't bet I'm mistake again. May I never survive? That's it, you're not sure about what's there. I tell the dollars no negative, but she's laughing. I'm so mistaken. Okay, anyway. I'll throw it on air, okay? No, I'm going to phone. Just a baby, no, but I can't go. Thank you. Then this up. I think what the wood I had us. And the Pagias also have to put it. And I could take next day. Somebody. Ah, you name it. We don't get it now to go much. I am a today or so. She said, yeah. So, Tantapa, I will not give up Munara, my rabbit. I put it as couldn't go for the Cacovarika, guys. And the Bangwaka, Nimchi Prakuta, Simba Mayum Chipa or Mayuman Shuru. How could you Baruma Kawanda? My manager, Jessica Garage, go what's the gonna cheat and go for all Fiji and did it. What's our right to tell my Fiji? I'm still my GT. In any refugee, very refugee, no, my sure. Basically, why you more younger, I'm going to say. Huh? That's the second thing. I will refugee in Kumberica, cook my sure, but Tumbero of your south. In an Angumber, I'm still a Fiji, but my sure that was so got that. I got a very direct teaching with even the mamma. In the brother, okay, yesterday was my birthday, guys. So, I got a birthday, I'm Suro, and then in I see Nangumka and Chinkumako in the Garra of my twin Chingumador. So, Panango Mukachin and the Tanka with a Kuchika and Kumador. Because the new time in Chimador, but a number of Jaquashang. Sagapulas, yeah, but I'm around the Catu on the hills. I was named there and you were 16 time and 6 penny for which one to Turkun to Abudakulambas. I said that I want to come around here. I want to top and bottom, Nicole. If sounded to come around, it's gonna 3-4. It's named there, no 3. Maybe a 1 year ago, Saga. Report post you can the name of the he's not gonna. Okay. Usiku kuna shida wasikana usiku ucheri mom muzika shida wakoma apa simuruma rako si hanki sei murumu wake oyi aisikoni kera murumu wako kwa nani ndanchi ku Sun City nesoro for my birthday. Boat cruise. Look at me. Hey. Mboka chena wena. Aiwa ana ndakauraya shana. Keli kumalo chai. Mboka chena. Mboka chena. Dakura deja. So Pachini member. Saka iwo puro mukuchirora na rini? Tuda kuya mchato. Tuda kuya mchato ini mukurora na rini? Ni murumu wako mukurora na rini ni boyfriend yako? Amen or maybe kuna na December. I'm not sure. But Sando ndo pa mkazi wake. Sando. Ndo pa mkazi wake Sando. Mkazi enda kampa Sando guys. Enda kampa Sando. Mwaza ati mkazi yeye anatumira vana vake kuti vaende kunogara na puro pa weekend. Holiday. Angari ex-wife ya boyfriend yake antoziva kuti vana vaende kuna puro purani isaiziva zera vamwe purani ngachitamba nevana vemurume wake mukadzi china hana kana pressure anotoda puro than vanhukadzi iwo murume wako asi gay ibhayo handi
anorova kwese kunzongona kunyima ukambata chita nemukadzi nodi yo I'm going to fight the lady. Yeah. Okay. Yeah, ndinorwa fe. Asatombobata sachita nemukadzi? No, like for now I don't think kuti ari kundi anochita because ansanambozvibata. Because antine mukadzi zvino akatoseparate. Vakatoseparate. Ndaipi? Boshe kuti. Bolato. Boyfriend again. Boyfriend again. Mujainda akanaka wapuro. Oh, the doctor. Boyfriend again. Doctor cheche. Doctor anisejeri yake munhu. God, how could I plan it? Name. Kana tongoikuta sisi uzatsvaga comment yato inti. Oh, I'm 28 years old now. I'm 28. Ndakukuroka namana. Hey, ndakura chem. Mama nje ndachone 30. Kwa uri mwana kumfakoza? You, I'm not from Fakosi. Ndafitwa nocha mwana kumfakoza renini. Andiso kumfakoza. Kwanza broma mwanepi. Munhu wangu ushaya. Chogara tiri chese ngwane. Munhu wangu katiti kama live stereke tiri chese. Chogara tiri chese. Njatana ne Friday kumafara mtapamshana tipurano penga kwa nonzo. Kwa rikifaya. Ndipamshana tipurano penga ina Friday. And I want Friday. to be naked that day. Naked? Usazoya kafika gistrini shwewe. Oh, okay. Saka Ita ako naked. Unozota naked mkati. Katapinda. Uzota mkati. Usazofamba mrodo wakada anosungwa. No, achinoza ndobva umbata kapfeka zvakanaka ndasvika ndoba ndochinja unhu kumba kwangu handingambobudi anoti kuti ndaita naked like last time here ndandakaita pepe no handisi kuda kupfeka like even nyangu katonhora say I just want to Koro, I ask if you ever sleep with a girl. No, I didn't. Handamborara nemusikana changu. That's why ndati ndiri virgin kufront but back seat zvakadhakwa but not kuti ndadhamba ngwaiwa kudhamba ndizodhambira kudhamba kwai kudhamba handidhambi kunodai kuchidai izvezvi ukatondipa murume wako izvezvika anogona kusatodzoka kumba nakirwa wapedza naye negreen muritawo chikapa here imi mutamba chikapa why not nemachekera ndinoita yofoni kana ndamubata ndingamureketa anozogara serious ndikasatomudaro anoenda zvene asi serious imagine sambotambawo chikapa kuti zvinoitika umasiku takava makaipa mudzimba mudzimba mudeba itaura ka taionerera zvokwadi hanzi ndiudzirewo prosex antengerewo tiketi rekuhaiti anenge ariko ye prosex kwaiti she'll be there Bro, ask if you ever slept again. Namborana nemusikana Naye asikana naye munguramba muchimubvunza one question. Nambobvira akaenda nemusikana. Aiwa, vatotamba chikapa guys, vatotambira chikapa. Totoita chikapa memwe totozoti musana hauningiriki haugume pasi kana uri pabonde. Serious? Zvamutokunda isi machemberi. Musana haugume pasi kana uri pabonde. Ukagumisa musana pasi haisisiri sex. Serious? Imi safani yabva kurelaxa zvekusvika pamudi iyo. Pindura mubvunzo. Pane mubvunzo irimo. Kwa ndicho connection yemalesbian Natasha. Andina kana one lesbian friend here. Sorry, I'm sorry about that. Andina Becky, ndoda kuita friend yako ndinoirawo moyo. Becky. Andingadeta friend yangu ngauye kuTikTok because Facebook andichenyezi ishandise like before. Anenge chingondida anoya kuTikTok pro sex Malvin
kutiktok unonzi iwe patiri panhamo iwe hausiti panhamo pane makuwa vachiseka here iwe panhamo pane makuwa patwa nyaya dzese vanhu vachiseka tichinyeya kuti miye munhu afa yeyuyu angakadai vanhu vachiseka nhasi tiri pamariro guys tiri pamariro asi tiri kutoseka zvedu tiri pamariro tichimwe hedu tiri pamariro panapi tiri pamariro guys tiri pamariro mariro asati apera asira kutopera hanzi ndiri king inini they don't call me king of bling bling for nothing ndinoswaga zvekudaro aiwa swagi panapa inopera yabiwa anoita manews ndoita manews ndo basa rake anogara murasembeki muye muitwe manzara ndo basa rake kusa manews anozvisa ega muye muitwe nzara sindakadzisendekeza kwanzi unotunda here magaro vaudze kuti unoita kuvapedzera nyauyu yanzi unodiwa musana kurotewa musana unenge wakadaiwa so uri mukati kwete kudaiwa so musana ngaudai hanzi mariro asekuru edu edu kana iyo atabva unopeta nai tatobva unopeta hembe pamariro isu ya mirai ndimboadresa chimwe chinhu guys nda kutowa musoro wangu tenderera mirai ndikudzei chimwe chinhu wani mirai ndimboadresa madmin medu madmin please ndokukana muchikomenta mumasikomentai nemaprofile enyu nyaya dzemafight madmin ndokumbira kuti musapindire nyaya dzemafight emasocialites please nemweya wamwari musapinde nyaya dzemasocialites please nokuti masocialites igame indiri musocialite ndozviziva game rachona munhu vanotukana nhasi next month anenge vari vese saka nonyatsoziziva uri socialite usapindire zvinhu izvi musanokomenta ende munhu akomenta pane komenta isosha mwari makuseni pane munhu wandotofara naye zvekudaro munhu aita kaadhimini yangu pane adhimini dzangu dzandiri kufungidzira dzagangaka vanotoziva kuti ndodara munhu iye zvekudaro ndowirana nemunhu iye zvekudaro wabva vanosazikomentera vanhu ndazvotewa iwe ndariona hangu after ningirikiri after 5 minutes poisa sanobva ndakurumidza kuti handisirini panapa ndatofanirwa nemwe kuti ndimere musandikwidzire sisi wangu bp ndakwira bp makuseni shema ndakwira bp apa vanhu nemakuwa ngatomhanya kuinbox kwaketi atomudza kuti keti waona here zvawaitwa nameli apa inini keti acho paari kuudzwa zvina achitaura nechiti keti unogona sangana nemazvinhu zvakadai so izvi handisinobva tofaka nekuseka chitoti munin'ina wangu neniwo ndiadhimini kwangu anofarira chinoitika ndechekuti pamadhimini paya gaiska pane tinenge tine timu rimwe rinofarirawo rimwe timu vanimaona umwe achifarira umwe timu umwe achifarira rimwe timu saka munhu anenge achinobva ti musashandise page name please usai mapeji enyu chaichao ndaunderstand hangu kuti kwai ndaita mistake ndasingaonbut hazvina kunaka vanhu havazozvinzwisisi kuti I've got nothing to do kuno chingoisimeri ndivo vanyora ini ndandisiri pasocial media zvesingadi kudaro serious hanzi ndakubvunza sisi meli boy here comment yaketi comment yaketi iri kupi comment yacho amene iyo yaitika icho ndifuna andisirini aiwa comment yanga siri bo aiwa not kuna keti imari ticket rakuda keti ndima moyo sha apana paningambofana kambopisa keti azvifi zvakaita ndakambopisa public keti ikada umupisa anozviziva ndotombomupisa but ndomupisira kuseri andimbompisira pamupisira rakuda ndikutengera pamupisira kuseri yes like shit serious ufunge ndataura hangu navo tataura edu but ndambobatikana zveshuwa ndambobatikana mama totadza kufambisa namo zvakanaka aiwa ndachitogeza ndatobuda kuuya papaya kutouya ndomafonewa ndosandadhilei kachikuza kuti pane munhu andifonera achiti kune simeni ndimaisa kati komenti kupi ndobva ndapiwa zaka screenshot ndikati rega ndiendi apa yanga changoiswa vandanosvika nganyora kuti aiwa handisirini but ndatomborega komenti iripo kuti vanhu vaone kuti ndanyora kuti handisirini kana ti vakashandisavo vetokuisa mazita avo kumberi like uzi aiwa personal account guys nika 800 chete inangu guys kamera ndikudze okay hanzi 800 chete 800 ticket for high no mastokoza you should know me by now plus handwriting wangu website ndatoona handwriting handizoziva kuti handwriting zokomera hanzi handwriting ndatoiona kuti but icho tiripo guys chokuti ini nangu I just I'm just trying to maintain my peace. I'm just trying to maintain my own peace, guys. Hondo street, please, guys. I don't want to get involved. Guys. Mina nditukigwe zvinhu zvedu zvatinoita pano. Handinotukirwa hondo dzasingazizi.
ADKs, thank you so much. Antina ADKs, I have gay friends, but in an gay song. Oh, thank you so much. Yeah, like you don't have to choose one man life with the Tambane so one second we see something like why did you sweet away to us or sweet Koska? But no, they want to bring you to UK. Then push Kim. Me or SIS MELLY. Take me, honey. Take me because South Africa South Africa take me to UK. Congratulations. Ndakaita congratulations pa comment ya Zuva. Ndakaita kwa Zuva congratulations. Ndakaita kwa Zuva congratulations kuti congratulations osi. Ndakaita ndichengeti zvimagraduate zvemastreetish. Nokuti mangwana mufuma muchingotaura. Ndakaita kaona kuiona yati ndakungoposta chite page but ndakaita congratulations. Ndakaita papepa kaenda kwa Zuva konoiona comment yangu. Ndakaita congratulations. Kwa Zuva ari kupina guys. I want to talk to you. No, zibaseleka zokusa pamoyo. Munotukana nasi next month mnenge mchiwirirana. Munotukana nasi maone sewe mchiwirirana. Saka chiti baba msazenya kuita team niki guys nokuti munoshandisika mangwana munonyara. Vanhu vavese. Munonyara nokuti do game redu masocialites roro. Do game redu iroro masocialites. Ndatombo kutuka chama. Kutuka nini? Unongotuka ni madhari zangu kupindura. Uyu ndingozonchita apa sei because ndinda ngokutuka ndiri kusaiti. Ukandituka ndokuignowa ndokunyarara. Ini mazango ndongotuka ndonyarara. Ukangotuka ndongokunyarara mbokupinduri kukupa mbili. Kupa relevance ani mbokupinduri ndokunyarara ende ndikakunyarara inakwa inoinda nyaya yacho. Ndongopopota wega zvapera todzoka tofara. Tsungofara aiwa akana. Musikana yanonzano ya. Musikana we UK watichina yoyi. Wakuruza kuenda paya. Kana ndikatonzwa panoti UK ndakutoda zvokuenda. Uda kuenda ku UK? But iwo wako kusakwenda kusaenda magay anodiwa ku UK. Nditoenda ndotonozvitira vatensi tangu kumba kwechimurungu. Wazati kunda na UK ngochana havana basa nadzo kuti chichichi. Otopinda shuza ndiri ngochana ndoda kupondiwa ku Africa. Saka ndauya ndatiza. Unotopinda uchimacha wena. Unotopinda uchimacha ku UK. Yeah, I want to come babe. Hanzi nondichiko ndachida kuti chiko ndadabvunza kuti baba yaya vatengera mwana wayo vazopedzisira vaenda kupiwa vazotengawo kanekani vatenga mukadzi vatoenda kubasa aizvo saka vasiya vaenda kubasa vatotora musikana vakaenda naye aiwa baba vaya ndivatengera mwana wayo musikana vatengera mwana musikana ivo vatora mumwe vazotora mumwe vazodii baba vedu mabhegawo asi naimi zvikuitika patakamira ka naimi zvikuitika patakamira panapa zvakaoma mwana azoka saka saura tatoita yatoita kapedza saka maybe vataurirana kuti mwana anonoita vapedza voendawo futi onoita pane munhu wani ogona kudaro aiwa mwana uya uya rapo ane jacket uya ane green upi uyu ane green jacket pana vanhu vakutengesa guys saka baba vamwe vakatengera mwana wavo mukomana takatarisa kudai vakatengera mwana wavo mukomana mukadzi mwana waveri kana tonenga I think munhu anenge akatokutora ubva kuzimbabwe da kuzadzisa mwana chirwere chemujoni akutorodza kuti mazimbabwe anogona nga inozvezvezvo ngoti unenge wakatora munhu uchimubatsira wobva wada kumudzidzisa kuda kurara nevanhu zvinonomudzidzisa kurara nevasikana uchimudzidzisira pamahure nandizvide zvinhu zvakadai chii chakadaro nai nyaya ndeyekuti tandikamira panapa patikamira panotengeswa ndepevasikana vanotengesa mhengerekeni madzini ona so pakutengesa kwavanoita vamwe baba vatenga mumwe musikana but havana kutengera iye watengera kamwana kavanga vaifamba nako kamwana kaibva kaenda nebhiri ine baba vasadavara gongo jamba brodi shopping pakona jamba yini adotengi chii zvinhu zvacho zvauda kuti ani tikutaura tisiri palive tisitaura nyaya baya apo kujamba shopping pakona apa nasi manja kufa veizvozvi inguva izvozvi hanzi nazimcris hakusi kushaya basa here kuti ndiana monitoring zimcrim iwe zvakaoma wena zvakaoma
Vakatooma. Miro nozoenda. Zvakaoma. Dzichiripo mashops anovhara late nhasi weekend. Imanje haisi weekend. Chii chakadaro na. Anenge vachitoona kutoti uyu haana kuti congratulation apa aita congratulation. Anzi pro you look like Bev. Ya vanhu vakaona vanogara vachiti ndakafanana naBeverly Sibanda but aripiko Beverly auye panapa mumbotaura tione kuti baba venyu havana kushinei. tishedzerei Beverly Sibanda panapa uye azondudza kuti baba. How do I follow you? How do I follow you? Ndifollow ku TikTok unongoti Prosex King Kama. King Kama, yeah. Unondiwana ku TikTok and then undifollow and ndakufollow back. Ku TikTok njokuwa ndinyenye trend. But Zim Crimes, they are doing a very good job. Zim Crime, they are doing a very good job in alerting us everything that is in the crimes that are happening. Thank you so much. They are doing a very good job with Zim Crime. Keep it up, my dear. Keep it up. Because the crime sister kudzidzwa ikoko kuti kuZim kune crime yakati yakaitika kune crime yakati kukuitika crime yakati urikuita zvakanaka stereki. SIS MELLY on. Yenda comment here. Your friend. Just like that. Liz, my husband said you are cute. Oh, thank you so much. Tell your husband that thank you. Lizzie, be careful. Zviri panapa ungatika botelisa kamera nokuona zvachikona kuyo ungata nenhumbu kuzokubhabhaisa ona ishi Puro is telling the truth. Kana murume akavhura ukamuvhara udodo uko ndokune kanhingirikini kachona kanonaka kacho kemurume kwawo ndokune karoiko. Oh, thank you so much, Samantha. Kanzi busy making life. Nainyembes kone zvekutukana here. Beef is busy. Esther Masha. Man, is it busy one making man? Tichitaura iri pano tiri busy kuita tipa mariro. Esther Mashaka. Kudo chema one. Kuzvizvekuna akutongofarirawo. Antongofarirawo Bev. Antongofarirawo Bev akendo chakangadara haisi bhora cha. Otherwise Bev agara munhu wedu zvekutodaro ndokwatofonera kuWhatsApp. Munhu wekudo zvekutodaro. Aiwa Bev munhu wedu ka guys. Please Tony Sandy Begi Murata. Vadakona joki. Mada zvinhu. Nai. Majoki echirumeri. Mira ndikuradzi zvaringira kai. Ataridzi zverakora ukapfeka. Aiwa hata uburisiro sei. Ukubutsa kumusoro kwaro. Tone matambo tambo. Aiwa ime manje makaronera rangu regore riya kwa kila chi. Kwa kila chi. Aiwa no. Aiwa Mosha. Okay. No, it's not me. Ndafunga kuti kuda kuti ndiuye. Aiwa akaona Mosha itamba. Ndiana kudisha. Kana tukana pa social media. Ndiani nakaziyo selenye pro sangera. Anotukana pa social. Amatsirekeza wani kwa Cecilia. Pro anodika. Sandbag tipa mariro sha. Tipa mariro Sandbag. Tipa mariro mdara wedu saka nasambotirega chite. Chimbomwa zvedu tichifana kuona kuti hanzi natrai machinga SIS MELLY zvi zvamukutionesa izvo ngito mwa naitai ngandimupindura tai naitai nin'ina wangu ngito yakutadzira chi yakukanganisa kuitei paupenyu hwako yakukanganisa kurarama zvaunoda here paupenyu hwako ngito yacho ingito kuchiita zvinhu zvayo kwairi kune chivi chiri nani here my sister ndechipi chivi chiri nani ari kuzviitira ungicho nebhodhi yake
handi iwe unenge uchizviurirawo nevarume vanhuko kana kuti uchizvibvisirawo mimba dzakoko kana kuti uchinyeya vanhu uri kukonako kana kuti uchiba handi hakuna chivi chiri nanodarika chimwe handiti who are we to judge vanhu vakuita zvavanoda. Judgment is for the Lord. The day will come. Hanzi nebhaibheri regai zvikurirane zvichaonekwa nezuva rekukohwa, achireva kuti tose tikukura tiri vatadzi takadaro tikukura pamwe chete tichakohwiwa kana nguva yakwana muchashamisika musi wezuzu kunzi kudengeka pasina kana 1 anopinda dengai. Amen. Kana 1 because iwonekwa chipwa chii chako chiri nani pane cheuyuka uona musi muri kunzi endako iwe inyepa endako iwe roya endako iwe tose tinokana kukona ishe istakawanda vamasarudza vashoma ndaipinda mukereke baba kwamazuva but Mwari anobva tichidzokera ndikuzive kwawaitira mabasa ako. So ndidata ndigone kuimbangu but I think makamboona mira guys, makamboona kuti varume vakawanda varimo mudzimba mune vakadzi right now because of the fear yekunzi judgmental from people kana relatives kana kuti mucommunity kunzi akati angochani akabuda zvaari chako chaiko anourayiwa kana anotukwa. Saka people are forced to live. Vaudze story yemurume wako. Vaudze story yemurume wako boyfriend yako vaudze. Ini munhu wangu ka achagona kutaura aigara nemukadzi wake and then but anga asiri happy just because iye aisa zvaida mukadzi aingogara chingona kuti murume wake anomuchita namwarume dzamara azoita sei azodecide kuti aiwa mumwe nemumwe ngaite asi hadatanga mubvunza here aitomubata achitomubvunza kakawanda kuti kowainichiona mameseji amwarume mufoni mako. So imimi vakadzi muri panapa mimuchiya panapa kuzonituka mune muchitoita mistake because hauzivi kuti murume wako paanenge achibuda kunze kwari kunoitei ende murume wako kunze kwari kuenda ukokoko unogona kufunga kuti murume wako ari straight nekuti unogara naye anokulamba saka but it's not kuti murume wese anongokwira mukadzi is straight. Murume wese anokwira mukadzi straight babe. You are too late. Iwe, mira. Je pas live na SIS MELLY sha. Pas SIS MELLY. Thank you. Arkushanda. Ashanda ainda kakonda. Atutingisa ka 3 guys. Atokwirwa ka 3. Ngake. Okay. So inini murume wangu ndizvo zvanzviripo aigara chingobatwa nemukadzi kusvika mukadzi azoti and I'm tired. The same mukadzi wake nini tine peace. We don't fight because akatozvinyatsosvipira kuti aiwa murume wangu chiita zvauda kuita because handingarambe ndakakusunga ende mimi vakadzi mudzimba varume enyu kuti vari kungokwirana nesu hamumbozvizive ndopani ndichakuudza kuti murume wako akandibondilamba sida kana kava yachindinyenga handimbotauri kana ndikada nditotobvuma kasi kana ndisingadi ndongomudza kuti hazviite ende varume venyu futi vava patori namwe vakadzi vari kutokwirwa nemagei panapa anotokwirisa chitoti achibva kunokukwira uku mangwana makisena anga itoenda kunokwirwa kune mumwe murume ameno ende some people vanenge vachiti maybe murume wako mashamwari vamwe vanenge vachitokwirana kabisira musingazive vakawanza chigei nenyaya yekuti mimi vanhu munotaurisa but zvakangooma kuti ukafaida kuti murume wako igei wanga uchigara naye makore tichita vana zvakangooma vakomana kugamuchira mwomana zvakangooma kutofunga kuti sakaita kunokwirana namwarume wodzoka kumba zvakaoma. Inini nditori nani kozi inini ndakangozvibudira pachino kuti inini that's who I am. I don't want to live for anyone. Ndoda kuzviraramira inini life yangu kana chinotongwa nchanotongwa nemhosva dzangu. So shut up munyarare mese mukundituka nditi zvokutukana nemi panapa ndachera kutuka vanhu kuTikTok not paFacebook. And this account is not mine. Saka ndokumbura kuti mundirespect ose marespectera ndinongoita SIS MELLY kuti kana ndauya paplatform pavo ndoya ndakadzikama. Dzataura neni direct ndakatomira tinzo direct tova kuti kudii handi vari kuZimbabwe takatomira tinzo direct tova kuti kudii handina feedback andati ndave nayo so far takatomira kunzwa tinzo tiva kuti nichandangofarira gasi chekuti pakanga ndakanyoreswa next of kin pakunyoreswa next of kin ndopanga pachinishungurudza pakunyoreswa next of kin apa saka ndichiti zvinozofamba sei ndatofarira kuti ndavawani savhana inambondirova zvinongobhowa guys kuti takafara tanichingosekererana nguva tichingowirirana nguva yese munhu ungomuka ungobvawo zvake kwaabva kungobva kumwedzi nekutotanga kutodyiwa kunenge kuchiri netsvina kuzasi kunenge kuchiri nemadischarge anenge achipedzisa ropa
iwongona kuti ropa rasitopa wakutotanga kutoti mwana wanidya aiwo haungobve kwabve koko kungosvika chitidye kana tsvina dzako hanzi zvinoziva sei kuti munhu igei ipapakakosha murume waunotoona kuti uyu igeyika murume akaita senyu so aiwarume kutoti mira kune vamwe varume zvakaita fanana neboyfriend yako yai hautozvioni kuti igei saka anenge ari munhu unoti mukadzi akagara naye akaita vana 3 asingazvioni kuti murume wake igei anenge achizviona aiwa aizviona nekubata achichita rizii kana usina kuzvibata nekusikazvi kuti munhu igei saka tinovakuona sei kuti munhu igei. That's why ndati murume wangu inini ibisexual haasi gay because anokwanisa kutaura nemukadzi nemurume ona or is top anongoacta semurume but anoda kufarira anofarira kuti zviri pano pano tiri kuonerera aitungemekutevera wena unozonyepera ngasiri kuenda ikoko zvinoitika panyaya yekuona kuti munhu igei kana kuti haasi inini munhu anenge inini unokwanisa kumuona first kuti is gay but matop guys varume vanongokwira chete vamwe varume haumbovaone vamwe vacho vanenge vatori varume vatori nomawa vasingatomboacte anyway isusu nekuti tisu akadzi tisinenge tine mahormones echisikana tinonyatsoacta kusarira wewe pronodingomwa mapirisa yangu ita no never how did ndinozoluka sei naye masikana ndotoshatsangu ndagara ndakazvinakira naye inini I'm fine nation the way andiri munhu akatondiona anogona kufunga kuti pamwe ndingori musaladi handisi gay kana ndisina kuda kutoda kuzvida zvidako ndogona ngoti the way andinodzvesa nayo ndichikomana handidzvesi ndimusikana ivomira vaniyedza kuzaura kwakutaiopashavanhu pabasa pana vari pagraft asi vanhu handidrese kunge gay handipfeke madresi handite sei but if ukatongoya pandiri uri murume unotori nekafeeling kaunotofile kuratidza kuti pane kamwe kaukadzi kari pandiri kamusingaoni mimwe vanhu kekuti handikwanise kukachinja sorry kekuti handikwanise kukachinja kana kuti kukahaidha kanongobudikira kanongoerekana kangoti bhum nyange ndikada kuekta straight hawo but pro wakagara uchingoziva kuti inini I started to know kuti I was gay when I was 6 years. It's only that ndandisingazoti kuti gay zvinorevei ndaingofunga kuti ndinongonzwa ungoda wakomana since ndichitamba mahumbwe ndaida kuita mai mahumbwe wayo and inini ndindaitove mai vemumba nyange pakaita vamwe vasikana when I was 6 or 7 years mahumbwe kugrade 1 2 ndanditongori chibhebhi ndifarira kuita mamakeup ndifarira kupfeka hembe dzevasikana hembe dzakugwangu kana hembe dzamamongo that's how I started but zvinhu zvinokutongosvaurwa munhu anazvo and we don't choose ndatozosvikawo pazera daira kuti ndakunyatsoziva kuti zvinhu izvi vanhu vakawanda vanongozvishora vanongodaidei zvakatombondipa depression but nenyaya yekuti I'm strong ndakazochuza kuve happy ndikachuza kuti I don't wanna be someone that I'm not. Let me choose kuti inini ndaita munhu upi because kusaidi uko handitofile chinhu ndoti nomutangira papi musikana wacho it's better to be happy nemunhu wandokwanisa kufila murume ndo pandakafinda peace yekuti like now I have peace nazvo so iwo wamenoti kana uchitoneseka nekuti ndiri gay sezvinonzi kugay wangu no minus a bank account yako mumba kwako but moms wako vaizviona ndi yeah, my mom she knows and my mom should always be there for me and yesterday when we was at Sunset I was with my mom and acting the same way that I'm acting here my mom she don't say anything because she loves me the way I am so you munhu zvako ukazongowa uda kundudza shit kana ndoshamisika because you are not the one who brings me in this earth iwe purokadza munhu kaiwe ukapedza chikoro uri munhu saka uchadzokera musharimo next year iwe ukadzokera kumusoro ndauri chii unoenda wakadai why not? Avakuurai? No, I always go to Zimbabwe like this. Okay. People they call names Mustritika. That's me and my mom who Sun City yesterday. Hey, want to support mwana wao wakadi? That's me and my mom. Want to support mwana wao? Makatofanana. Hanzi kozvanza mase anga zosengi mimba nogosenga mimba uti ane maovaries ere. That's me and my mom.
Angazosengi mimba nokuti ana chibereko kasta. Andite mwana nchemwana ndobatsira kune vanotambura. Anenge atori nemwana wake ari kukundikana nemwana wake. Andipe ndimuchengetere. I can adopt mwana shamwari. Mwana vakadzongani vari muno mucomment section ngomwa izvezvi. Vasingazvari. So vakawandisa. Very strong word. Vanhu vasingabereki vakawanda ne. So azvizomboshamisa kuti ndina mwana pasi panapa. Ndongovikauntirwa kungomwa koko. Waisa. Ndongoitawo chini. Ndongoitawo kuti handina mwana kasi ndakazoita sei? Ndakazoadopt. Handisi. Kai batochokusaisa filter please wakanaka wakadai. Yo Kimisi ndokuuraya Kimisi. Kimisi ndinokuuraya. Ndipe muzukuru wangu kana zvanetsa. Ndipe kuno muzukuru wangu kana zvanetsa. Okura kuti ndakanaka ne this color TikTok inondishatisere ngoni nenda wangu. Mafilter anokushandisa. Aiwa kana munhu akangonaka. Guys, kuva nasi ndakumwa savana guys. Kuva nasi ndakumwa savana. Ndazvimira mazavana angu tundu kuti ndakora saka pa mota ino ndayo drive wanani kuenda kumbana. Email. Serious? Serious puro. Saka mchengwaje? Anchetogoni. You are good driver. You can drive. Anchetogoni papa anchetokwan serious. Ichi auto manual. Tosema songu zvatoita. Manual. You auto manual. Auto. Saka choji. Should I unokwanisa driver from now or aukwanisa? Anene nichaona. Ndasingakwanisa drive and then I'll board kwenda mba kwangu. Tadzakwa zvishu. I'll drive you then from your place to my place in the boat. Inini ndongwa savana wewe mazana ije mundidaki. Ina chatogoni baba. Ngokuti andichaguri kana kudi. Hey, savana idoro riri fast back kana usina mari yekutenga doro. Ifa idoro riri fast forward. Ukangomwa tu unotopinda mplaka. Esther, thank you so much. I love you back. I told you not to drink. Tine stress isu shamwari. Chakafirwa guys. Sikuredo akafa ipapa. Iwe tsitisa mwedoro. Dine depression. Dine stress. Bada tingori tega. Security kafa guys. It's puro good to see you. Thank you so much Spongile. Iwe trust devil upi waona iwa usi devil. Iwa unyei. Iwa uroyi ni wakadzi wa uyu awuite uyu ni wakadzi vanhu. Iwa ube. Udevu wao azoona apa kwako. It's going yes madakwa chibarela hivi. Iza disiri steka tusaiti social light. Baraile. Kakufana ubara light guys. Cause tinopesira chabuda msaga ne izvo kesho. Tine depression. Tine stress. Okay guys, we have to go now because we are drunk and now nyaza kuta chipuroka one second and sun sekuru edoka ila unokusaka comment ya trust kwa devil siya bana devil siya bana nawe sewe trust devil wamona patiri asika trust ila na ukwana so yaona devil pano we trust usadaro so but chinwani chandinongoda kuti double life mangu ka ndiri gay kudaro auchipeke easy ita uchipeke easy nokuzokwanesi auchipeke easy
Trust. Okay. SIS MELLY, let's go. I love you, free spirit. That's 8 minutes in. Okay. I was ringing. I think it was a good. I think it was a good ring. He ring. Takato pinda mache na chiri magei kudaru nemiwo. Magaro. Ano geza say. An ko magaro no geza say. No geza say pakuti. SIS MELLY. Hi, Puro. How are you? Yeah, good day, baby. I'm good. SIS MELLY, Mrisei. Ndiri bo. Ndakakuvunza kuti chuma chenyu ndotumira sei amuna kundipindura. Ndina kuya WhatsApp. Hauna? Ndina namba dzenyu dzeWhatsApp. Ndechemuchu vaitaura nyaya yechuma saka ndine zvuma zvandakatumirwa nana tete vangu kubva kuTanzania. Ndikati let me bless her with one. Zvemuchuno? Yeah. Ndipoka naiwe ndiche muwesti naiwe. Okay, wait. Talk like this. Talk here. Okay, ndine 3 saka ndichakupawo 1 for SIS MELLY, 1 ndokupawo. Thank you, baby. Pura ugaro Sunside wewe. Ugaro Sunside. Togara kujipe nekujipe. Wait. Rustenburg. Oh, Jennifer. We are in Rustenburg, Mananito. Ring. Hey, ring, you know, do it. Ring, you know, do it. You are trusting her. Trust you would have seen my devil. Trusty. You are trusting her. Oh. Now, come to very late. People came. Once marine spirit fair. Woman. In any denial, and I'm proud of it. In any marine spirit in Tornayo and in Notoida Zogdaro. This man Jews are shown at Tornaro spirit. So you cannot turn a begiga. Uri murumono gono chungondida nyangongo chitanta undikwire. No to go to the peasant. I thought what you say get it right to Ndafara. Okay, someone is repeating me. Okay. Please. I think should I too much? Would I zoom it? Some see a gaga kwa day. You will. I didn't have money when Mujamba. That's okay. One is on David. It's when it's pay take you on me. Madaka him. Bread Bogara, Pano guys, just then they're going to snap. Would I make you, Magusa? I hope my money to legging. Leg, you know, not you want to Muroti yet until today. Yeah, repeat you, much hope soon. But up, I'm going to come up. That's how you know it. Ndine depression. Ndine stress. How are you? But yes. Hello. Hi. I'm good. How are you doing? What is that, Puro? I'm good. What is SIS MELLY?
Ndafara kukuona. Otherwise kuri sei ku Joburg. Kuri boss wako. Oh, that's nice. Ndiri muLimpopo. Kuni baba kupi? Boda. Kuni kupi mlingina? Kuni baba. Ndiri kuLimpopo. Ndiri ku Malamulele. Malamulele. Masejana na Twando. Malamulele. Masejana na Twando. Ndoshande SIS MELLY. All right. Ushanda murungweni. Ine ndiri kubasa zvangu ndichiona live ndakutoda kuenda kumba. Saka ndinobva ndadya kasaka ndandipedza kumba ndobva ndachizoenda kumba. Kugarapo unoshandiswa ngemuranda. Machangani. Vanobhadhara. Anonetsa SIS MELLY abhadhara but ndokwana ndangosvikira. Machangani abhadhara SIS MELLY batochinja ini. Vanachingomira kuti kagore ripere. Muchagiroka basa. Nachimira kuti gore rikapera ka. Then ndichizoona kuti tikuramba tiri muno here kana tikasadzingo ndakuya kumberi kuJoburg kunobva kuna mari. Yekuti ndichazenge ndisitimo muno muSouth Africa akatori portion. Kana ini zvokuenda kuMaragara asito. Ndakauya mai manje ni munomu. Hello guys. Baby. Adot. Okay, report akuda kucancela live yedu. Ndakauya muno mai manje ina. Ndakauya muno manje ine saka izvokuenda kumbasa ndakudeni. Mjoni. Ndakauya kana ndakauya October. Hakuna kidza ka ucharodzokera kumba. Iwe unoda kuita zvinhu complicated takauya manje swiga mutsvaga mari. Zvizirizvo. Hands 8. Uya ana green button. Vanokwana vesa. Havana green button. Kukombasa. Tinokwana yangu. Yes, puro. Vochanika. Puro. Kutendeti. Kusavana. Kukonati. Aiwende kwa iya intine kukonati. Puro chipoka chikuva savana. Oi guys. Chipoka savana. Nai puro. Ndoda mbokubvunza. Boyfriend yako ndemumeri. Ndo munomu. Ndandida kutoti saka zvauri palive apa kana ari wekuZimbabwe haasi kukunzwa here zvauri kutaura izvi. Ndamutswana. Mutswana. Saka sasada kuenderera azotiparidzira shoko ramari muna timi 8. Hauna green button. Murume wangu anoziva kuti ndiri musocial life ndinotaura kuti ndinoda social media so hatauri sezvo kudai. Okay, ndafunga kuti pamwe kuda anobva kuZimbabwe ndikati pamwe anogona kunge achinzwa zvese zvauri kutaura. Ndikataura netswana ndichitotaura nemi anoziva kuti handimitire madhiri akadhako. Ndingori munhu wekuti like I talk too much but I don't do shit. But are you not willing to have a baby in your life? I'm just asking. Sorry. No. It's arrogant. You are okay. Yes. You are okay the way you are. Adoption, it's fine, but I'm not going to fight a lesson. It's fine. What about your parents? In life, it's not all about anyone. But it's all about cheating. Yes, I know.
Yeah, I know what we are talking about. Kuti unoita zvinofadza iwewe, but sometimes vabereki vanofanira kuacceptawo zviri kufarira mwana wavo. My mom Ndizvo should zvandiri kuda find kuzama that's kunzwa. why nanchikuratidza chizhinji namama wangu everywhere we go. Okay. That's my Okay. mom. No, that's perfect. Me and my mom. That's perfect. Oh, lovely. But Pura, hauzochiita here murume wako? Hauzochiita here murume? Cheating egareri hauzochiita murume? Yes, really. Cheating egareri kwese kana iyo kwara mukadzi kudaro unongokwanisa kungochiita. Ngeni ndozotadzwa nei? Ndiri munhu. Ipapo ichokwadi ndinobvumirana naye. Vakadzi vazhinji vari mudzimba maringa haasutombomapfekani. Ipapo unotoremera vakadzi vazhinji kuro. Unozwa inini pandatanga kukuona uri mumba mamudhara muyemeka. I didn't know that kuti ndo zvako. Sismeli ko mazopuwa namba here mazobatana here nevaya vamafonera vaye vekuzimbabwe 1.1k hapana varume here panapa ndikotsvaga murume wekuzimbabwe ndiri kuda murume wekuzimbabwe pana sekuru vawanikwa pana sekuru vandivanzii vandaanabati ndivo sekuru vake saka sekuru ava vativa kunditumira nhamba dzehama dzake anoyera mwoyo at least. Okay, saka havasati vatumira handizivi amwe anazomboenda kuwhatsapp pamwe vatumira pamwe havana ve asi chikuru tave nenhamba dzavo chikuru tave nenhamba dzasekuru asi saka ndichake ndichingovanetsa ipapo. No, it's okay. Toda kunzwa kweseka but ichokwadi kutongochenda kuti tawana nhamba ndochakakosha kuti hama dzawanikwa because angatova mawanda kufara cheko asi pandambopinda pamachini ndambopopota pamachini kati naina njara dziedi ina ndikuzivi tori mutombo mukuvainokubatsira ina nditombokuzivi ndangokubatsirai kosei musi kuti nhamba dzedziwanikwa zveshuwa weekend yose guys titsvaga tichifona chidii 0 vazongoburisira last minute. At least you did your part. At least nhasi ndovata wape dzinoya ndakuziva kuti hama dzavo ndave nezinamba sekuriva ndivo ndotobatsirira sekuriva. Yeah, for sure. Ndivo ndotiramba ndakabatsirira sekuri vavo. Ticharamba tichingokusapota ipapo. Maita basa sikana vedu. Thank you very much. Ndandane stress moziva. Ndabloka vanhu vekuprofita rapana moziva. But chakatongokosha iye kutongoti hama dzawanikwa ndo chakakosha because ichandatowa waridhi kuti ko hama dzikasabatsira tichazodini munhu. Zvandakanyeka unesokini unozati pafona ndoifinira pala makusasekura bhuku yangu vai ndavabloka ndanogona kuti uyai mutore munhu wenyu pera kozvitimuriianovika ndiani veduwee ndaroisigwa mufunge kuita kupinda nemhepo chai zvakaoma shuwa but let's hope zvinofamba vari kukutaridzai nzira iwe sekuru ivavo vari kukutaridzai nzira finally apa ndoti yakuzati makuseni mozati makuseni pandapinda ndatanga kuenda paishanda pamota papa ndikaungadza kwama yakati vakomana mumwe wese ngatimbofungai kakuru kadiki kanobatsira ngatimbofungai kuti hama dzindingadzitangira papa vose hapana ndopaziva wana akati aiwa vasati vakushandira panapa vaishandira kuseri apa murodhi muno museri zvikanzi vaishandira papaaabasa kuspraya mota endai munotsvaga muna nonzi future ipapo pandaenda payapaya ndasvika nana vane mazimbabweans ndikati dai varume ndotsvaga fisha zvikanzi fisha hapo ikati ndayao nenyaya yaedi zvikanzi vaitonzi bra ed kati vainzi bra ed zvikanzi ikati bra ed musati vakashaya zvikanzi dzakazoti vakashayika anibona ndikati saka kuti ndihatifungei guys any clue yekuti hama dzingavanga pati vanhu vatatizivi ende pasaloni pazakapo otsvaga mukomana nonzi
Rain. Yes. Tukenda kutsvaga rei pazasapo. Topanenda pazasapo. Ndatoenda tibhirori. Enda pazasapo. Taona tatsvaga rei yasvika dzaiwa. Rei anowanikwa kumba ndokwanowanikwa kunoti koko. Anomaona. Endai kunoti koko. Bva takatanga kunoti kuya. Tasvika kunoti yasvika rei abuda. Tapera pawo. Rei abuda. Kati chitodii ndikati alright. Handei chinodii. Tinosecha mumba zvatogwana kuti dai munosecha mudheni. Ndopata novhura kapata fraka kaya. But secha tone apana chiripo munogona nefone number yatakataona one enda kuvoicemail yayo nezita remumwe munhu. Saka tiri palive iyoyo ndopafona mumwe munhu pane mefona kasisipeni pane namba yadaisa kuseri kwekufona munhu iye akudzisekuraedzi kova ndatofona tiri palive wabva sekuna totaura kuti muzukuru wangu ndakaudza vanhu kuti vakufonera havana kufonera kati hapana ndakanifonera ku hakuna zasi ndakaudza kuti vakafonere ikoko anomaona tikati hapana asi chikadzimira ndivafone ndozokutirai namba kuwhatsapp saka ndinongofara kuti at least paane lead ndabatirira pana sekuri vavo. Yeah, exactly. Let's hope zvose zvinofamba in channel. Zvakadai somufungika zvakutofamba. Pavakangokuitai next of kin paipa ndopandakaona kuti baba vakava. Vatoona kuti munoma handina hama saka regai nditotsvaga hama yangu yepedo. But baba pakumufamba kanizanasika kuri kunzi kwai vakambotinzwa kwai nevakomana vanoshanda apa pavaishanda apa pakawasha panospreya mota vaispreya mota hanzi takatombovanisa kuhospital vakatiza vaizviziva kuti vanorwara. Kuzviziva vaizviziva but kokunosvikira kumushando panga pasina. Ora papasina papasitorina zvachose pekusvikira ndonyaya yanga iripo. Hapana. Saka kutozvinzwa munyama dzavo vaizvinzwa asi pekunosvikira zvishuwa chero ukangoita zvako kakicheni kako kumusha uko zvinenge zviri zvinhu zvakanaka chose. Kana zvinhu zvaipa unoenda unogara mukakicheni kako. I think it's a lesson to all of us, guys. It's a lesson to all of us. I'm telling you. It's a lesson to all of us because it's a big lesson and tiri kuona zviri kuitika izvi unonyatsoona kuti veduwee zvakaoma inyi. Pakaipa. Amen. Let's hope zvose zvinofamba. Let's hope mukazotarisa macontacts acho munowana answer. Aiwa, iva vasakurana vatodaira foni yangu ivavo ndo ndotongoramba ndakabatirira ivavo. Ivavo. Ndotongobatirira ivavo. And vanotomuziva. Vanotaura palive kuti ndiri muzukuru wangu. Ndikati mubvunza kuti anoverei svika zanoera moyo. Saka iwa patonaka pakadaro. So let's hope zvinoita zvakanaka. Pakaipa. Alright, maita basa zvenyu muri kubasa here? Okay, thank you. Alright. Madzoka? Avadzoka. Nechana chari zvokutaura. Taurai napuro. I'm back. The beach is back. Ndimuna kisaboma tena na puro shemu. Andigare mwedo andichoga. Takunoti mbogo manje. Bari buyai. Apa hei. Amuna kizamwa zimwe Coconut bar. Puro, welcome, my love. I'm back, honey. I'm back. Work. Apa vasi mwana wekwamugoni. Vakarerwa vari mwana wemukwasha. Priscilla unovaziva here? Unovaziva here Priscilla Mwembe? Eda Priscilla. Membo Eda Priscilla. Zvakaoma. Asi ndosaka vairamba nemadetails avo. Ndodada nezvandireni. Where there's no photo. Hello, Semeli. Yes, my name is Say. Ndiri mbo muri sei zvenyu?
ndaona comment yenyu munomuziva here mugoni ava sekuru vangu ava ndakakupai nhamba dzavo ndakatokupai nhamba idzi ndakaisa pawhatsapp penyu nemusi wefriday haina kuti kakatu yakangoti kaka 1 makaisa saka makaisa wrong whatsapp number haisiriyo whatsapp yamakaisa ndobva ndazokuisirai kufacebook pamessenger penyu yakavhurwa asi but handizivi kuda musi makavhura nemusi wesaturday nemusi wesaturday so sekuru avo ndakataura ndisekuru vangu ava matauri navo togara panext door vanobva panext door kumusha ndisekuru vangu saka ndova ndakataura navo ndinotori newhatsapp number dzatogara chitaura edu pawhatsapp ndisekuru saka maimaziva imi maimudziva here edhi mugoni kana kuti makangobvunzawo edhi mugoni ndaasingamuzive nokuti ava ndewekuchivhu ava isusu tinobva kugokwe ava ndewekugokwe panext door ore mangobvunza ezi mugoni avo vekwamugoni vamatauri navanobva kugokwe togara panext door munext door wedu oright saka ndo vakazova makatumira picha kati ndomuziva vakatoisa pafamily group nokuti pandakavabvunza vakati zita ndinoriziva vakati zita ndinoriziva muzukuru wedu ndobva ndachovatumira picha vakati inini hangu handina kumuona regedza tiite zvefamily titaure ndobva vachiita zvefamily group ravo saka nezuro ndava neshuwa yekuti vanomuziva zveshuwa ndikabva ndakusenderai nhamba vakati ndikusenderei nhamba ndikakupai nhamba dzenyuwo ndikavapa nhamba dzenyu honai munona nhamba dzamunofona kana tiri palive dziya hadzisiridzo nhamba dzangu ndokwamakaisa nhamba nhamba dzangu dzinoti 064 iyaya ifoni yatinokushandisa pamalife kuti vanhu vafone ini chete haitomboshandi vanhu vakafona ndinotarisa nhasi hanomaona haishandi iyaya inongori palife chete ende wakagona basa well done guys uyu ndiye munhu akabata basa uyu muisirewo malove nemalegs guys ngatimuappreciate let's appreciate this lady guys tinenge tiringotamburana nhasi but shed akazokuita mistake kuisa parong number but ndiye munhu akabata basa uyu dei tingotambura tingodzungarana nhasi saka pamataura navo apa vachiti vanokupai nhamba dzemusikana vatanzikwai nhamba dzavo hadzisi kuita asi shoko vanaro vari kuriziva shoko ndivabata sei saka ndofunga pamwe inetwork here kana kuti chii handisi kuziva kuti chii nokuti ndichazovabvunza kuti zvakamira sei kuti vavabata here hamuna kupiwa history yake edu uyu kuti zvakamira semukadzi like paari munin'ina wake and things like that zvemunin'ina kana mukadzi ivo vakati hanzi mwana watete vavo kureva kuti mumusha umo haasi wokwamugoni asi kuti muzukuru wokwamugoni noti wokwamugoni vanoyera dhuve mubva ndiripo mwana watete hanzvadzi yababa here oright hauzivi akuti mukoma hauzive kuti wandirerutsa kusvika papi ndamba kutengera drink wandirerutsa zvokuti unosati inowai ungoti vanhu havanyatse kundipiwa havanyatse kundiziva spese ndanga ndinayo so ndandine spese kuti saka vanhu vekumoshara vakundifonera vaka ndinoti kuti kudii ko vakanditora ibhodhi weekend muchivige anovigwana ndichiri kuviga chiti ndinani ndandiri pachaiti ufunge ndakazviona hangu musi uya ndikati vatara ndikati sekuru sisimeli ndo vakatoita basa rese iri saka imimi mukasatomiramira zvinhu hazvifambe zvakanaka nokuti vangu vachitochema kuti ndoita sei manje saka vakatiregedza tiite family group muzukuru tidii titaure ndobva vataura kati ndikati mave neshuwa here kuti ndiye chaiye munomuziva here akati hongu ndomuziva muzukuru asi ndewekuchivhu akatindobva kuchivhu saka hanzi shoko vanoriziva zvoti network ndofunga ndo yanga isinamba yavakavapayorega indocheka nhasi pamwe ndipo kwakaisa mameseji ikoko okay I was so relieved musati ndaita kunge ndabviswa nezansi dombo ranga riri kusana musati makusenda bloka vanhu vekufinira pana vakufona kuti muri kuya nguva ini blok ndikati ero unosaina ubva vati vanhu vanovigwa weekend kunokutorai munhu weimiri ndomuindisepi chokwadi zvinonetsa chokwadi mandigonera shemu dai vandazokutengera dringi mandigonera mandigonera shemu mandigonera shemu okay
maita basa Okay, kuzondeka WhatsApp maita yangu basa. mukaenda papage ka pafront pepage pane namba dzangu dziripo Mm. dzinoti 064 895 483 ndoti namba dzangu dzewhatsapp idzodzo ndiko munondibata ikoko Okay. saka mufa kuuya kuwhatsapp kondimbokuisira e-wallet drink hama kabata basa Okay. Okay, thanks Smelly. Dzakanzi chi 08 chi 064 064. eh 895 Okay. 4837 Ndantara tendinyo. 08064. 895 89. namba dzangu dzichikuti 064 895 na ndakangamwe vakangana ndikudzakwa mirai 064 Ah, 895 895 4837 4837. 37 Oh, 864. Oh, 64 895 4837. Okay, Smelly. Melly. Thank you, my sister. Thank you, ne? Okay, thanks. Vakangana usevhoti Melly. Amai vandibatsira Melly. mai vandibatsira ivava Ndakapinda kumwe kunochiita shame. mai vandibatsira Ndasitorara ndichivhomuka. pane vanhu uchivhomuke Ndambotanga ndichisvika ndatoona zvakafanana muchindisira ndinonge dzembe muri wari makamira kudhoo muri kumochari munhu anomuka kauya muka Let me tell here you something. It's not all about kuti munhu anomuka kumochari or what. Nyaya inoitika ndeyekuti like ndongozoti hanzi zvinhu zvemunhu akafa hazvibatiwe nemunhu asiri hama yake. Yeah. So I didn't know like where should I start? What if ndikatwarana nemamhepo ezvinhu zvandisingazive, I know kuti ndimusaladi but kana pauya pane zvimwe zvinhu zvaunenge uchingodzwawo nevanhu vakuru ka unofanira kufocus. Iwewo zvakatozvibatira vanhu akada kubata kana chitadzirei newaenda wainomama wega nebasa uchiita zvibata kuzvidewa imeindii kamije arutopeni mira tichadziva diaries ndinda kudzora kuenda kuchivutivi tenge zviri muri kustrategic special chomwezi unapuro aina zvindi kumba kamuti pabhodhoro uyo puro aiwa zviti yo dziri kumbora dzichikuta so matiti kuita sei segaikanowanowani somwe napurosara natomwairori hai kwamana kokona atanga yo okay yeah adza kwanga chimwadoro anga chimadoro afu ipaidi yapo anga chimwadoro topfengo agara itori benzi remutono tisingele matsiko tadwiko andizvindenda kutozvaka tifambe tinzi tenda ofewa doro kugogona mukwasotora pashomba hatikumazvitii serati azora twende chini dzimiri izvozvo ngona ndakusiya tosunga kuita kuletera umburume mani unenge kutora chipaneti mpe yangu guys I'm going to muda wezvontora kusaluni friday unibomba watodaro au ndinopfeka kudzokera kuti kumba undoitira makeup yangu unodzokera kumba unondisira location kumba undoita location unoita anogara pajusa inenge iri zvekumangwai enda kuma 8 9 oro
Guys, look at Takandurembere. Inini guys. Ndachakureka nhava Takandurembera, guys. Durembera. Usewini man, how are you? Kana uchiti unotamba. Kana uchiti unogona kwaina baby ndiratidze zvaunoita. Kana uchigona Just I want to fire. na Beverly. Na Beth. Kana uchiti gona kuita Beverly wani. Ndiratidze zvaunoita. Kana So I think I'm saying one. Hey, I will do that. Bye, guys. Ciao. Bye for now. Thank you so much, my sister, for coming to see me. Bye-bye. I'll see you on Friday. See you on Friday. Baby girl. All right. Porosanga Friday, Andy. Mafunga kwenda kuna. Iwe ngaura Friday apa ingori nyaya yekuti you know kana dzanyaya dzekuenda kunamo dzekunamo kunamo tienda kunamo yasekuru edu tinoenda but Friday chakachaya. Okay, bro, bye. Bye. Bye-bye. Papa nachandasiya imi mutori cheche murumo ine. Mwese foni yake murumo ya. Foni murumo ya rupi. Yange iri pachaje irape. Ya ise baba mtu aichukuchaje ifoni. Chanta za muwadi sim card. Kile transfer sim card. Murumo ya asi murumo ya ndisekuru kanai. Murumo ya asi murumo mkuru ya puro. It's boyfriend yako. Hadi boyfriend yako ni 50. 52. Anto ni muombe boyfriend yako. Kani murumo ya. Ole baba. Okay, puro. Baba nditaura zvakwana. Acha zvakwana ngora Friday. Maure. Tiure achisekani. Mangwana uchaurawo. Tozaura Friday puro. Bye. I'm going to prepare to go home. Yeah. Okay. Ndaswera ndiri mota masisi meli kutadza kushanda nhasi ndakagara mota memunhu. Mikeni. Para ini puro. Guys, pura enta intrega chinken guys ndakuinza andarembera bye. Guys, idachimbo chemaseku. Bless baby. Batsera mangwana guys. Mina mbono yacho kuno tsvagana nehama idzi. Mbono to France 50. Boyfriend again 50. Boyfriend again 52. So guys, Friday pachanakidza apa tinoona Friday achida kuita